Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Urinani? Hakuna. Aditika? Yeah. Ukama ukamira zia? Uyu ni madam yangu. Alright. Mababu? Tapa kubudiliro. Wow, kubudiliro. Aditi. Damuzigura tia ama ina baba andi kwasigura chakula timbono batsiri warakamira sia. Alright. Nini ndatudzuka. Ndakambuya hapa napa. Okay. Saka ndatoka kuti ndokuna sekuru kuti mukadzi wangu akamboenda mushoko wangu. Nendabve kuti tatakashekewe mwana. Vabereki vangu ndobva vati ndavati ngatifambei. Ndobva varamba vakati problem irikubva kumukadzi. Saka ngaende mushoko wangu. Saka aenda ndopandakauya kuno kundabetserwa nesekuru. Ndabetserwa mukadzi wangu paadzoka. But dambudziko ratinaro iwani asara. Turikugara hedu but vatengoti vari kuita mapictures ekuratidza kuti muroora vasati vakunyatsumuda vabereki vangu inini. Saka ndo pamwe panhu pakutoninetsawo. Asi neni mukadzi wangu ndomuda. Iye kana kutoenda kwaangatomboita musha kwawo chaiko anga asingatozvifariri. Takatombonana ndii? Ndakaonana. Ndakatouya ndikabatsirwa naye. Ndakuziya. Ndakuziya Aditi. Makadi murori? Makadi. Koma maenda uno? Tatamboenda kumusha. Chanesa chii? Ndandisiri kuwirirana naamweni ndokungondidzinga uko wakandita pambo achiti iwewe mhepo iri kubva kumusha kwenyu sei mwana wedu azofa. Saka chitomboenda kumusha kwenyu. Ndakamboda kumboti ndimboti rambei but ndakaona kuti situation yachona yanga iripo pamba nemagariro atanga ati akuita achona anga asina kumira zvakanaka. Murume wangu ndobva akangondita madam hapana zvandingazviita inini kuti nditi inini handisi kukuda inini ndiri kukuda mukadzi wangu but nenyaya yekuti yapindirwa nevabereki hapana zvandichaita. Chimboita sei chimboenda hako asi ndichaita sei ndichakutevera. But alright. Ndakangoti ame pamwe kungotaurawo kwake neiko ari kuita wake nawo. Ndakarongedza ndikaenda zveshuwa. Zvisinei ndakatozoshamisika ndaona munhu auya anofunga patoni wiki anditevera. Ndichitondita mukadzi wangu ndauya kuzokutora. Ndikati wauya kuzonditora ko vabereki vari kuti chiva namai nababa zvikanzi izvozvezvo siyana nazvo. Inini ndini murume wako hauna kuinga iwo vabereki vangu inini ndindauya kuzokutora enda wasiri wauya kuzokutora inini ndendauya kuzokutora. Zveshuwa vakangotaurira nawo nevabereki vangu wakumbirawo kuvabereki vangu vangonzi aiwa takura nehenyu muende. Shuwa ndokubva ndadzoka kumba. Asi ndadzoka kumba ndichisvika vabereki vakaratidza kusandifarira vana mai nababa vakaratidza kusandifarira. Nanhasi havasi kutombosununguka na ndikavamutsa kuti mamuka sei vanongodairawo pamwe havadaviri. Saka zvakatooma. Adzoka sekuru muzukuru wedu. Yeah. Ngomarobe nyaya idzi dzinonakidza. Murume vanhu handizivi kuti vanhu vanopafambisa sei. Nokuti muroora akauya achinzwisisa zvepamba hadiwe ende agare. Pakauya nhumbu munhu asinganzwisisa anorova anotuka amweni muroora iye anogara pamusha. Saka namwene ini ndinoti kana kuti hama murudo revanhu ngavasapindiri. Ndokutaura chokwadi chakazara. Kana bhaibheri chaita kuti inini kana ndada mudzimai wangu ndini ndinoziva kuti ndiri kuda kuita sei. Qur'ani inotaura kuti kana murume aroora vakadzi 5 anofanira kuenzanisa kuita chinhu 1. Hafanira kusiyana pakurarama. Saka uyu murume akauya akati sekuru mudzimai wangu akaenda zvakafanira kuti munhu akushandisiwa naabereki kuti ramba mudzimai moyo wake usati waramba. Handini mazoona. Saka iye haana kuramba. Ambai ndio waramba. Saka iye akaramba akabatirira pachi. Munoona chinhu chinonetsa. Iye ndiye aira nemukadzi wake mubhedhuru. Ari kuti siya, ari kusara nemukadzi wake mubhedhuru kuti siyana nemukadzi wako. Saka uyu maji anenge akuona chironda chake kuti anoisa mushonga apa chisina. Handiti saka isu akatiudza kuti achapo zvakafanira ime pamai kana vachinetsa
tichavanyaradza because akauya kuno kuti kamupa mishongo kuti kumberi kwagamuchiriwo ndasuno auya achiti sekuru ndiri kutenda imi baba vamuziva ine andamuziva ndichatonyatsa kufunga mushe kuti ndianosiyani saka ndichatosara ndichitovhunzisisa mushe nekuti nguva yapa zvinoitika ndechingotarisa kuti amiri zvakamira sei. Saka tinongotenda kuti mai batisisaiba yenyu vakada murume wenyu murume wakada mukadzi wako alhamdulillah uidande naye. Kana ukapinda pabasa usatarisire mubi yako kuti ndiano kuzoti basa gatishandisoni iwe tereva ndidziwe kampani hadi mazuva ana amweni vako akona ine asanda mbodza murora anodiwa naamweni vese varoro zvatabika mbodza murora akaipa murora muroi murora ita munhu angabereke mwana wouraya iwe ndofunga ukachichenjeresa uchinongedza mbuya uroi kana kuti amwene uroi saka vanobva kuti iwe ndiwe muroi so mwana murume wako anongotongewawo ane kufawa kwakanyanya kufawa pamwe ndiwo wakamuchisa mfuwira ka alhamdulillah ini chandinozongotara so ndinongofara kuti zvatakaita iwe mudzimacho wauya une chishungu yekuti kana nhasi akuratidza mushe akachena atazasa auya pane mukadzi abva kubva mune mukadzi alhamdulillah hembe peve yakangodonga pawaya nekupfeka matirauzi ali korododo svina ango achichemera ngomarobati nasekulu mudzimai wangu akaenda nhasi unoveje murume ane hembe yakachena yakaainiwa kuna kuti mukadzi wake ndosaka chikuda rambai muchedanana nevese vari kunzwa nyaya idzi aurambaniswe nemunhu iwewe ndiwo unoziva kuipa kwaita munhu wako ende munhu wako kana mamuchiregerana naye vese vari kuona patv kana patukitoko kana pafacebook ziva kuti iwewe ndiwo wakada mukadzi wako. Mudzimai kana uroi wamai wako iwe haana basa nawo haana basa ende kana murume kana chitoroora atoziva kuti kana ndikabata mudzi vengu anomuka inini ndisingamuke izvo ndezvake ndiye achazoona nawo zake. Saka vazhinji vese vanobvunza kuti sekuru mwana wangu akaroorwa kumba kune uroi ko imimi munei nazvo iye aroiwa here handiti saka izviri iye ndiye anozvichengetera imba yake. Saka vabereki mirai kurisanisa vana mirai kurambanisa vana mirai kutaura kuti bvisa dumbu inouraya. Hurumende yemunombo 10 years pajeri alhamdulillah. Vabereki zvisisai musatume vana kuponda vana inzwai tsitsi kuti mutore vana vapondo mwana afa handiti inzwai tsitsi kuti muimimi inzwai tsitsi kuti orai anza mudabvisa dumbu ndipe mwana wacho. Government iri kutora vana vanoraswa iwe kuti endodorasa mubereki akaita sei alhamdulillah hakuna polisi inofanira zvinhu zvakadaro. Saka amai nababa mune mashoko ere kupedzisira kuna sekuru achapowa? Mashoko angu iniona kazvimirira anoti inoku ndatauda kutoti sekuru anibatsiro kuti vabereki vangu vagonyaradzwa murumo vafarire murora wavo. Kumurora ndingangotsigira mashoko ataurwa nababa ndichitendawo sekuru akabatsirawo murume wangu kuti akwanisewo kuzonditeera musha chitendawo zvakare nevabereki vangu vakanzwisisawo ndikwanise kudzoka kumba kwangu. handiti aiwa sekuru chikumbiro nekutendwa nevazukuru izvo ndataurisa stereke kuti mukombarobe ndotenda ipapo ndotoshamisika kuti vamwe vabereki vanotuma vana vavo kuramba varume inzwa ivo vabereki vami yenyu vanokurudzira misha yevana kuti isimuke. Mubereki ngafarire mwana kuti agare pamusha. Mubereki ngafarire kuti mwana ave nemurume wake. Zvinorwadza kuona mwana ari muhighway, zvinorwadza kuona mwana ari mustreet, asi uye akakamira murume wake kuti amai nababa vachatonga sei. Saka vakanzwa murume achisvika chinokumbira mudzimai wangu alhamdulillah. Kana mwana akavaderera musakurudzire kuti mwana amire murodha aite chivhure. Kurudzirai kuti mwana ngaawane munhu anomuchengeta. Mukaona mwana awana murume anomugara naye munofanira kufara kana kuserebreta kuita kuti wadirei kurega kuhura tajaya zvinhu zvinonaka ko kana ari kumurume auje alhamdulillah. Saka ngativakei misha yevana, ngativakei misha yevazukuru, ngativakei misha yevana yemumwe munhu, ngatidzosisidenderera dziri kutambula. Alhamdulillah ndatenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.